Ko ndopamuvete henyu pano ndane nguva ndichiutsvagai kaini. Hongu adzimai, ndivete pano ndakateya hangu mushana asi zuva racho rikurambira muna mai varwe. Ah, muchiti ichiri nguva yezhizha here? Tatopinda munguva yechando isu. Kana iri nyaya yechando unoreva idi nekuti mambo zuro vanoratidza kuti pfungwa dzavo dzakarohwa nechando. Mukanzwikwa nevanhu tinoripiswa. Isu pano pasara mhuru mbiri badzi. Mhuru dzachona ndedzangu, handidi nadzo. Takawirirana wani adzimai kuti chako ndechangu, changu ndechako kusvika taenda kwamupfiganebwe. Ah, adzimai, moda kudii? Nhai vaMamve, inga takawirirana wani kuti chako ndechangu, changu ndechako. Kwete patsubvu amai. Takawirirana. Imi endai kumunda wemagaka. Mabve! Mabve! Rombe dzvuku unodei mangwanani ano? Yeshamwari, anovinga zvokudya pano ini. Ndaizobvunza kuti mambo padare vaiti kudii. Ndakasvika vanhu voparara. Ini muonero wangu Chikwati, mukuru wako Zimbe ane gona raanaro raanoshandisa kupofomadza mambo. Iwe usati mukuru wangu, ita kuti mukuru wedu. Uyezve nangana nemubvunzo kwete kuzvambarara pamusoro pemubvunzo. Ndakubvunza kuti mambo padare vaiti kudii? Amai vangu shumba iwe. Iwe hauzvioni kuti unongoitwa muswe. Unongoteera kwese kwaaenda nezvese zvaareva. Unongoitwa chituta. Tarisa izvozvi ndiwe goho isina mudzimai. Murume mukuru ane madzimai asi ari kupiwa mumwe mudzimai iwe uchingoshandiswa. Imi, ini handina kufambira kuzoudzwa zvemudzimai. Tese taingoziva kuti ndiani achatora mudzimai. Ini ndafambira nyaya yangu yemuripo yatikavimbiswa namambo. Iwe wako wakapiwa here? Ndipo paya panga ndichamboreva kuti Zimbe anenge ane gona chete rekupofomadza mambo. Ini newe hatina chatakawana uku takangoonekwa setsvina. Asi nhai amai, zvenyu zviri zvivindi zvei zvekundiitisa mukadzi wetatu apa ndiri mwana wamambo? Mwanangu, upenyu inhava yebenzi. Unosangana nezvakawanda. Asi zvinenge zvabuda musarudzo ndozviripo. Saka nhai amai, mawanikirwo andiri kuitwa aya ndiwo amakaitwa here? Ah, iwe uri nani watoti samhuke kudai. Ini ndakarodzwa ndichiri karusvava chaiko. Asi muri nani ka nhai amai? Muri moga pamurume mumwe chete. Ini ndisati ndarodzwa kuna baba wako ndaitove nomudiwa wangu wandaifambidzana naye asi pavakangopindira veropa rohushe akapfuudzwa. Saka muri kureva kuti baba maisavada here kana kuti hamutovadi naiko zvino? Pamavambo ndaitorwadziwawo asi ikwezvino ah moyo vanondiitira ini. Saka nhai amai, ini naZimbe munoona paine ramangwana rakajeka here? Mm. Ipapo handizivi. Handisi muoni. Handingazivi ramangwana mwanangu. Hapana rimwe zano ringaitwe here? Nekuti ini handione ramangwana rangu rakajeka ini. Mm. Iyi ndiyo inonzi yadeuka yadeuka mwanangu. Haichadyoreki. Wotongomira nezviripo. Kana neni chaiye handina mufaro. Asi amai, hamuna munhu wamunoziva here angakwanise kundiyambutsa rwizi ndiende zvangu mhiri? Ii, wangofunga kudii nhai mwanangu? Kuita chisoka ndibereke, kutiza chaiko, kubuda mudunhu rino. Kasi unondishura mwana iwe, zano rako nderekuda kudeura ropa mumusha muno. Baba wako vanodya magaka mambishi vamire pamusoro pemarasha. Ndauya pano ndine rufungo rekuti ndingawana rubatsiro. Zvino ndiri kuona imi nababa munenge mune rimwe. Umm rega zvinzi kura uone chokwadi. Zvepano pamusha umm zvandikona ini. Chikwati, zvaunoziva iwe kuti baba vekwangu vane njere dzakapinza asi havana kana chavakawana unotii nazvo? Njere dzakapinza iyeyi uyu ha mai imimi ka munozvinetsa. Baba mwana, ini handizvifare zvanhu nokuzvidza ini ndiripo. Kunyanya vana vadiki sana Chikwati. Amai mwana, simukai muende kumuzinda. Ndisare ndichitaura nacho chikomana ichi. Tione kuti tichasvitsana kupi. Iwe Chikwati, sahwira wangu, zvaunonyatsoziva woga iwe kuti ini nehondo hatisi tsika nditsikewo. Asi izvi zvekuzondirerutsa pane mudzimai wangu sandizvo sahwira. Shamwari, ndanga ndatogadzirira tsiva. Iwewe wanga woda kufarisa pane mukadzi wako apa. Aiwa ka sahwira wangu, wane nguva wakamira, wana pekugara. Tinyatsoti kurukure. Aha. Iwe, chitaura nyaya yako maererano naZimbe. Zimbe ane makona anopofomadza vanhu kunyanya iwe namambo asi imi hamuzvioni. Kwandiri makona ake akaramba kushanda. Chivavariro yake ndeyekuti pachafa mambo iye anenge ogara nemukunda wamambo. Achasara iye ava pachigaro ava mambo. Apa wataura dama apa zvanga ndisingambofungiri. Wati toita sei naZimbe? Yatova mhandu yedu kai. Une zano here? Chikwati. Pano ndipo pamusha wemazano. Asi kubva nhasi ndivimbise kuti iwe uchaita zvandoreva ini. Tova nezano. Handina kuisa zvitanda munzeve. Reva tinzwe. Hona ka chikomana. Iko zvino ndogona kuti dzikirei pamafungiro. Nguva yangu yapera iyi. Asi chiteerera zano rekutanga. Kubva nhasi rega kuita ushamwari naZimbe. Uyezve unofanira kunge uchiteerera ini chose chandareva. Ndichazama zvaunoreva. Asi mazano ako aya akasakwanisa kubuditsa muripo wangu kubva kuna mambo, hatichaonani. Chikomana, usatya. Teerera mazano angu, bata mashoko iwaya. Rega ndiende kumuteyo yangu yandikateya zuro mauro, tozoonana. Famba zvakanaka Chikwati. Indodova nemufaro, mufaro wakawedzegwa chaiko kuti zuva mwanasikana wamambo wodouya pano. Pano pava nerunyararo kwete bopoto rataita namai ava vagere apa. Vahosi, mataura mashoko anotapira. Mai Chirindiro, chera, chera wangu. Unoti kudii nemashoko ataura namaiguru wako? Nhasi ndipo pega pamataura zvine musoro. Amaiguru, munotombotaura zvine musoro kudai? Ini ndagara ndotaura zvinotapira zvarehwa nababa. Ndasiyana newe unogarira njere serukukwe. Kana baba wokwangu ava vanozviziva ndotaura zvinotapira. Ah, kungoti nhasi handizvekutaura chete. Ndine mufaro mukuru. Ini Zimbe, chikara chedunhu rino. Moyo wangu nemufaro wangu unowedzerwa kana imi vaviri muchipindirana. Ini handisi kungofarira zuva, ndiri kufarira pfuma. Asi kana pfuma yangu ikasauya, mufaro wangu unoita seunoganhurwa baba. Ndakagara ndazviona ini kuti amai ava vanongoda zvepfuma badzi, rudo chaiko havana. Hameno vazimbe kuti hamuzvioni here kuti mai ava vanongoda pfuma bedzi pamuri. Kwete, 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 kwete. Nguva ino yatiri inguva yemufaro. Chera, usatye. Nezuva retatu uchaona pfuma yako yakakodzera. Haa, mabva mandipa manyemwe. Zvichireva kuti mudunhu rino tisu tichava vapfumi kudarika vese. Saka vaZimbi, panouya pfuma musazokanga maoka kumba kwedu kwakabva kamukadzi akasvika kudai. Ndiripo kaini. Nhai maiguru, handiti kwenyu ndokwakabviwa mazuva apera ayo? Iko zvino kweduwo komboendawo pfuma. Ha, godo rako rakaoma. Iwe zvawakapuwa mombe nezamu ndakamboti kweni ndadii ndaipuwawo. Usagwadziwa zvekudero chera iwe. Kana ndigere pamumvuri uno, ndinonyatsonzwa kufefeterwa kwakanakisa kwekuti handidi kana chinhu chinondivhiringa kana chimwe chete hacho. Maswera kana waswerawo musikana. Asi une nyaya kani musikana? Zvaungoti tuzu kumberi kwangu. Ee, nyaya ndinayo, asi kutaura ndokunondiremera. Mai vako ndiani nhai musikana? Vakakudzidzisa hunhu hwakafumuka kudai, hwekutaura nomunhu mukuru wakamira. Kusiya kweizvozvo, ndiri mambokadzi wako. Paposheka mambokadzi. Hauoni manje. Chitaura nyaya yako yawafambira. Mai vaVara vati ndikubvunzei kuti hamuchada nemwana wavo here? Gara zviya mai Vara ndovapi? Hoo chimuroyi chiya chenyasi uko. Hanzi kudii? Ih, ini zvekuroya handichazivi. Asi vati vakudawo mwana wavo ambouye kumusha. Hanzi agarisa. Pano Vara anobva kana achinge awanikwa. Kwete zvokuti adzokere futi kuchimbuya chiya. Kana. Ini handina kuuya kuzokakavadzana nemi mambokadzi. Asi ndangotumwa. Mutumwa haana mbonje. Ha! Gara zviya iwe musikana uri mwana wokwani? Ndiri mwana wekwaMunikwa. KwaMunikwa? KwaMunikwa sandiko kwakaroorwa mukadzi waVaZimbo wokutanga here? Hongu, ndiko. Ndiakoma vangu. Heya! Chinditaurira. Saka mukoma wako ari kufara here neurongwa huripo hwaZuva uyu? Ipapo handichazivi. Ndane chinguva ndisina kusvikako. Mambokadzi, ini handichagare. Ndida kunotora huni dzangu dzandasiya mujinga megomo. Zvakanaka chimhandara. Asi ugopota uchidzoka pano. Ndine nyaya newe. Ehoi mambokadzi. Kanenge kakangwarisa kamusikana aka. Asi ndichazama nepandinogona kuti kange kachindiudza zvinenge zvichitaurwa namai Zimbe nezvichange zvichirongwa naZimbe wacho. Nemuwandiro akaita pfuma iri kubva kuna mambo Chakasara nekubvutidzana kurwirana kwamuri kuita hazvienderani. Ndichaenzanisa mativi ose kumisha enyu zvakaenzana. Ih, aiwa apa paka, kana pakadaro pakanaka Murozvi. Asi toda kugara taita chitsividzo kuti kana zuva wauya pano hakuna zvekuzoti moramba mongoti kuimba yake koga isu tiri vaviri modotikanganwa. Hai, izvozvo hatihozvidi. Nhasi zvorwadzaka. Indingwe ronaka richakweva rimwe zuva ka nhasi ouya. Imi pamaingoshanyigwa kumba kwenyu mega handambotaura zvakashata ini. Ipapo musavhunduka uye musatya. Kana zuva auya, ndichange ndichigovanisa mazuva zvakaenzana. Asi kwavahosi. Kwavahosi kuita sei? Zvatotanga. Ko kuzoti zuva akauya? Bva, chisaraika mega. Uendepi zve nhai Chera? Chera! Moyo, siyai zvindi. Ah, zvaChera. Chiramwa chakawandisa. Shuti yako ndikugadzire musoro wako. Eh, ah, unongoteta wewe. Dzikama Tony. Mune zvipundu zvinogwadza. Zvoita sezvondiremera upenyu serwizi ndoyeredzwa mubatsiri uri pirima rondiputsira ndipe simba rekukurira Ndazviziva kuti hapana kumwe kwandingakwanidza kunze kwekugara pazasi pemumvuri wemuhasha. Ah, kubva wakundiziva zvomene. Kazhinji iwe ukauya kuno ndinoziva kuti unenge une zviri kukudya mupfungwa. Nditaurire. Haiwa akana, nhasi usavi hwakashanduka. Ndiri kufara ini. Asi wazozvigamuchira kuita mukadzi wavaZimbe wetatu? Haiwa kana. Handingambotambe neshena ini ndichiziva kuti hapana mvura. Ndine zvimwe zviri kutondifadzawo hangu. Nhai asikana, zvakatanga rini zvekuchengeta nyaya mudundundu musingaudzi vamwe? Ayehwa Vara, ndanga ndichazokunyeurira. Hanti unotondera zuva riya randabuda pamuzinda zuva rorereka ndichienda kurwizi? Eh, ndatondera. Chindinyeurira. Ndakati ndakagara kumahombekombe kwerwizi ndakaona chimukomana chino chitema chisiri chirefu kana chipfupi. Chakati icho chinonzi Chisi. Chisi? Ndinenge ndakamborinzwa. Rinenge zita rinobva nechekumapako. Haureve nhema, akanditaurira kuti anobva kumapako. Maiwe, manje baba vako nevanhu vekumapako havadyidzani. Asi iwe, hanti ndiwe wakambondipa zano rekutiza here iwe? Hongu. Ndanga ndafunga kutiza ndichienda kwaari. Munhu wawakaona nezuva rimwe chete wakutofunga kuvaka musha naye? Ini pandakangomuti ba ndakaona kuti ndiye anoita. Izvo zvezuva rimwe izvo handinei nazvo. Ndiri kutotsvaga kuti ndingamuone sei futi. Ini handina zvandingakuita sezvowo ndiri mushandi wako asi mukabatwa kwamupfigwa nebwe chaiko. Ah ini ndatozvipira ini hapana kusiri kufa. Ngatichidzokerai kumuzinda. Zuva rakuenda kuna mai varo tingazotsvagwazve kumuzinda chinzi pamwe watiza. Taura hako shamwari nekuti ini mudumbu mangu mama kutoruma ruma nzara. Varume, zano rataura namai, zano remukadzi, indoona riri zano rakanaka. Haisi nyaya yakamboipa asi ndoda kuziva kuti musikana amboripo here. Wauya nedama rakanaka Mhute. Ndonyaya yandaida kukubvunzawo yawabvunzayo. Ini vakomana ganzira chokwadi pamberi pedare. Mudzimai kuvapo ka aripo. Asi nhau ingazotora kunetsa mudzimai uyu haasi wedunhu rino. Zvekuti haasi wedunhu rino hazvina kumboipa. Asi ndewedunhu ripi? Chikomana Gondo, nyaya iyi ingaita sei yakagosha asi musikana uyu ndewekwamambo mambo Chakasara. Amai vangu dziya iwe. Kwete, sandizvo mambo, kwete. Wakurashike njere here mwanangu? Kwete mai, pfungwa dzangu dzakamira kumira kwakanaka asi pfungwa dzangu sandidzo dzikutaura zvikubuda muromo mangu asi moyo wangu moyo muti vakomana unomira pawari ini wangu wakamira. Hino wamerere paruware mwanangu zuva rikauya unosvava. Musanditaurire kuti musikana wamuri kuda musikana njee. Musaita ukasha nehasha. Musikana njee here mambo wangu. Idama iro asi mambo wangu hakambosari chakafa choga. Vakomana Ndakaona mhenya yamwana nyeredzi iri pakati pezuva. Zita rake amai anonzi Zuva. Ukamuona vakomana unomedzera mate kunyanya iwe mukadzi. Kwete mambo wangu, ini ipapo ndinopokana nemi. Zvekushara mumwe musikana kune rimwe dunhu rekwamambo Chakasara zvinozikanwa neruzhinji rwose rwemudunhu muno kuti hatidyidzane navo. Haa ini hangu mambo ndinowirirana nazvo nekuti zvinogadzira runyararo uye ini ndinototyawo hondo zvangu. Ndoo zvakataurwa namambo kuti vakaroora chisikana ichi vanenge vamisa hondo. Kwete machinda imi hamusi kuvaka asi kuti muri kuputsa. Munondiwa? Saka nyaya iyi Chisi makatoironga usizi kuronzera mimi mako akakutwara mwedzi mupfumbamwe. Bodo amai, asi dzimwe nyaya dzotangira pasi dzichikwira kumusoro. Imi kungodaro imi, inga imi baba vakangokutorai kubva kune rimwe dunhu wani. Zvagoshamisira nhasi? Iwe Chisi, unomboziva kuti unoreketa nani here iwewe? Hino zvawatanga kuchiniswa hundu ngemukadzi wako waunobhuya panapa. Kuzoti auye panapa ndionekwa sechiro here panapa ini? Hongu mai, kungoti tiri padare. Kurodzana pfungwa kuti dzipinze, tibude nerimwe. Hatisi pamakakatana. Varume, ini nenzeve dzangu mbiri idzi handingateerere matakanyanya akadai. Tingapakure imwe isu tine imwe iri kupisa. Mukanya, tsvimbo iyi inongoreva koga kuti ndiri mukuru kwauri. Rangarira ivhu rawakatsika, ivhu rako. Izvozvo ndozvinzwa mambo wangu. Uyezve ndine imwe nyaya yako, usakwidza iwe. Makasiya mhondi ichiinda nesango, ukasara uchidedzera. Ndakanzwa kuti waimuti Mukanya Mukanya, ukaziva kuti mune ukama. Chidzikama, tisana kubvisa chiri kumeso. Sandizvo mambo wangu. Ndeipiko iyi nyaya yamunoreketa iyi mambo wangu? Inyaya yekuti ichi chikomana ichi ndakaudzwa naGondo kuti akasiya muparadzi achiinda. Sandizvo here Gondo? Hongu mambo, ndizvo, ndiye mukomana uyu. Usandizvidza iwe Gondo. Zvekutoti padare rino ndogona kungokuti usimuke urove matama ezhira ubve pano. Ndizvozvo mambo. Saka mambo wangu munoreva kuti mutengesi? Imhandu. Musadaro umweni wenyu. Mwadii kureketa naye zvakanaka mwazwanana zvakaitika mushango mwakahamba nemuisa uko. Mukanya, tobva kunyaya yako tozoibata rimweni ramazuva. Ndodzokera panyaya yangu. Ini varume nemai ini handisi kudzokera shure asi kuinda mberi. Asizve ndakuchida rutsigiro rwenyu kuti muchipaurana vamwewo vamwewo ndoziva vari kuwirirana neni nevari kuramba zvandiri kuronga. Mambo wangu, ini ndinotsigirana nemi. Totenda nazvo mambo. Ndizvo chaizvo mambo. Ini feso haa ndinopokana nemi mambo. Inini andizvitendi zvaunobhuyazvo Chisi ngendaa yekuti watondikhombidza hunhu hwemukadzi wako kuti ahuzi kuti kwesere. Vaviri vapoka neni, vaviri vatendera neni. Zvakwandiri sedunga munhu, semwana, sejaya, samambo. Kuchibuda nezvandichabuda nazvo musarudzo nemutangariro dzangu, ndoita sokuda. Imi varume imi muri vaviri imi, ruvengo rwamuri kugadzira urwu muchazoruona nemachinda ekwamambo Chakasara maitwa kanyama kanyama mabviswa chiri kumeso. Saka iwe unoreva kuti wava kutsigirana nevarwi vekwamambo Chakasara ka iwe? Honzi mukomana, mashoko ako mashoko akatsetseka, kwete mashoko aMukanya. Simuziva kuti uri mbukende yakadaro ini kuti vana Mukanya makangongwarira kushata pasina zvamunoronga. Mashoko ako haasi mashoko anotaurwa nemurume akasimba ekutya hondo. Isu tagara tiri muhondo nechekare. Chisi, munhu unoti mbwende uwowo ndiye utori nepfungwa dzakanaka padare rine ratakagara panapa. Andizodi kuzozwa kuti kwai dai ndakaziya aitungamiri. Ziya futi kuti muromo wakuru auwiri pashi. Kana ndichiri kurangarira ndichiri kutondera zvakanaka. Mudunhu rino ndini mukuru. Mashoko asanga asingawiri pasi iwawo ndiye anotaurwa neni njoga. Enyu imi mwana Mukanya ndiwo achawira pasi. Mambo wangu, uyu murume uyu dai tamupfuudza. Taura zvako mashoko ako ekudzirwa nepawakagara apo, asi pauchapfuudzwa uriwe kune rimwe divi uko uchahwa parere moyo apa uri chirume chinongogaro peperetswa nemhepo uri mbwende iwe. Saka iwe uri kuedza kundizvidza here Chisi? Unoti mashoko andinoreketa inini aaiti here? Unoda kundiparire zvimweni pamuzi uno, kunditorere mwana wamaboko mambo Chakasara kuti auye panapa. Ndati azviiti Chisi zvendinorekete panapa. Dzangova hasha dzeguru, damba remakumbo, bhuruka richada. Inanzori tsimbo yekuti mukanya ambata kumeso bodo. Ndoita zvandotaurirwa nemwoyo wangu. Tichakuti poshi nerimwe zuva. Zvemene. Mambo wangu, uyu ava kupokana neni. Ngatimubisei musoro. Ndizvo chaizvo chaunotaura mukomana. Uyu takutogara nemhandu pano padare mukomana. Ngaapfuure. Ndinowirirana nemi vakomana vaviri. Ngatimupfudzei. Madhodha. Kana mwafunga kupfuudza dhodha iri rakagara apa iri, mwotondipfuudzawo neniwo, mwondifukidzawo rangu ndenge ngekuti imwimwi hamungari mwephikisana nezvatinoreketa panapa. Hongu mambokadzi, ipapo ndinobvumirana nemi. Zviri kuronga varume ava hazvitombobude kana. Mambokadzi, ndichiri kutondera. Mambo vaigaroti anopokana namambo anenge aripo panguva iyoyo. Ngaapfuudzwe. Varume, ndokutendai nekuuya kudare. Amai, kana tiri pano handisi mwana wenyu, asi mambo wenyu. Kana ndichitaura mazwi angu, mumateerere zvakanaka. Iwe Mukanya, zvawaita padare ranhasi usazvipamha. Imi varume, Chiitai tione. ndokutendai. Pamwe pacho hapadi mwoyo munyoro, panoda mwoyo wakasimba kuti tiende kumberi. Totenda mama. Pamazuva ose atinogara padare, ini ndinogarongoitwa muranda zvekuti machinda anosvika pakuronga kuda kundipfuudza. Iwe